anoti ko ane shangu dzinorira vakati mba ane zvinhu zvavo ofisa akarizunza zunza iwe icho ofisa musadara hamutombondipawo kana attention apa ndikutoita effort yese kuimba iyi komana ndasuwa mafareni zvekutodaro ndikasatamba kudai ndobva nyama dzangu dzese kwenda kudzimba joyi inodiwa guys. Sanikeyo matambiro awaiita pasiteji kutanga une spring kumusana pakutoda mashoko absorba kawo ngai paya kuroad show kwamaititi paya takasipakwa paya ndokunonzi kufara kwatakaita musi yayo manje mari yakatopinda yakapera kare togaya zvangu enda kwanyamukapa kumusha unosakura kanotogarira hangu makudo let us be positive team hakuna mupurisa anopererwa kana kushaya plan munozviziva vanhu kuti isusu hatipererwi covid aripi nai guys handisi kumuona pana fidhe nemeso hana waya mutaura zita rako chete mari anotobuda mufana yeye mari totoiwana genga fanikayo nekukorera kwaukaita kauko ndaona tadya mari newe asi washainira fidhe jackpot yedu vedu vesiyanai nafidhe ndakutomudzira tsitsi vedu vei makutobva zvekutongonditengesa ka musadaro genga chimusiyaiwo fidhe maitiro ari kuita aya unenge wakutomuda umufano aikaka naiwe vhidhi zvauchapera nekujima apa wagara ukaondoroka kudhara zvako kutangika mukono ketsambara futa ofisa jatweri monyatsoziva imi kuti ofisa wadhafu ndoparere moyo wangu so saka kudya simbi ndokunei iwe chingoudza bhebhi kuti unorida kwete uswera uchingoita zvekujima imi ofisa nyararai makandidya mari yangu zvikaramba paya ndandanyatsoita move on but pandaona futi nezuro ndafunga kudhonza magetsi futi ana fidhi siwashengererako handisisina mari paro nezvingaka early glow yakashanda baba first yeplan yanga ndoda kuita mhasuru dzekuti dhafela ndoita kufamba ndakabereka asaunzi mameseji auchapindureka ivi sazvo kutoshanda fidhe fidhe bhebhi ratotituma nemeseji yako shamwari bhebhi ratoti rokufila rafu fidhe anomboda kubhaiza mwana anokuda uyu kudiwa chaiko ndakazokahwina mwari makandinzwa maofisa udzai simbi yangu kuti nditori more than red love yandoda kuvapa ofisa moto chaiyo moto but fidhe pane one condition bhebhi rikuti kubva zvawachinja ganda unenge wakuita zvemama mabhebhi you must prove kuti unomuda kwete kumutambisa iyo problem yako unozonakirwa mafresh umboita hit and run swadaro mungu furuwa wemwana we ndibate ruoko kana ndiri wako avo fidhe unotoimba zvekudaro ndandisingazivi kani kuti unogona kuimba kudaro mwenyaya yandiri kuona apa chikule ndeyekuti bhebhi rako rodiwa nevanhu hobo zvokuti iwe ukaenda out naro unogona ngohwapurirwa wakutoda tight security unozva vanhu vanogara wakangokuchengetedza so kuti unoita yese yaunoita pasina anopindira isusu tiripo hedu but program yedu iri tight tinongozwa nguva yechristmas mapurisa tenge tiri busy otherwise deta kubatsira fidhe musadaro ofisa sacrifice for your boy man kuuya tinouya asi on one condition will cover macost ese wozongoisa imwe yekuti endawo pamusoro waiziva
ndodhiyo chete riripo. Varume hamunete kundidya here imimi? Chete mukwasha mukoko hauperi kumorwa. Ndakutokanda mari paiko cash so ma-US then matickets ekushow kwa-MC Praise ka ya wagwan Rasta our things nhasi things agwana hanti Fide chikule madii. bo Rasta wagwan parise padeni Padena zibo wangu. Wadizwa wewe. Rasta ukaona gudo ratotama hobi ziva kuti mubvunzo wabva kure. Ndoda help baba. Usatye, Rasta uri panapa wanokusota eni zheti. Rasta ndewe mazheti. Rasta pane bhebhi randiri kubhilivhisa. Ndandosota matickets chibaba ekushow. Ndiri kungoda vhiri chete rinotora bhebhi. Wagona wauya pano. Initori nevhiri chibaba. Ndokusota usatye, ndokusota vhiri riripo. Sure here Rasta. Ndara ndimi matrue Rasta imimi. Rasta never lie baba. Nobody can stop reggae baba. Makanyanya. Anobuda here madhiri mangwana mndara. Sha. Anytime is tea time. Zvachoita so. Noya early dudas chibaba mangwana vhiri bo vhiri ndotokuburitsira usatye. Ndauya kakumazheta aya. Magona mauya mudhara Fide. Vhiri riri redi. Chitotorai vhiri mudhara. Vakomana. Ndini here ndakufamba neidzi. Komaki Rasta. Dhondo ari nemaki abadi maki mudhara Fide apa. Kwete iyoyo Fide ndeyablazi iyoyo wakabva Joza. Vhiri rangu riri paseri pacho apo. Tarisa paseri apo. Fide wakufendera panapa. Haufa. Sha bike ipo mbiri sha. Usadaro Fide. Mukuwana madhamu wako mese muri tu. Mdara. Ndiri kudawo ka service yenyu paroad apa. Ndine abnormal load yandiri kupinda nayo paroad. Fide ndiwe hakuna officer Mutumba. Mwira sei? Ndoenda kushow officer handeitese. Rasta ndo zvawakundiita. Wakundirova sabotage ka. Rasta, ko baby, wena ndiri kutora shortcut one. After all tori improper fractions. Ini ndoda kutuma slay mazga. Manje vana Rasta type inokupai vana yokusiyai. Asi officer, ndizoreka matickets angu.